Teachcat MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda pa YouTube channel yedu Teachcat MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcat MTV tinodzifambira. Dojibondora jeje. Na Watson Chizenze hanzi yakudare nenyaya yekudhuma motikari yangu nengoro yemombe dzako dzinoda kuripwa nemari inoita US 300 yekugadzirisa motokari yangu uya nenguo dzako chitupa nemari yedare. Waiwa muswa 15 September last year. Unyata wanakasana nao kabanisha. Mbana statement wachimuja wadamkiri ndamira. Yo nakumira wakaramba wachimwambe zao zichuya chita. Ndamira nanya wadamkiri. Waramba wachingouya wakagara panguru ya. Zina mutungamiri. Yes, no mutungamiri. Kumbe dzienda kusaidi kwadzo. Azinoda kuenda kusaidi kwadzo wadzauya kusaidi kwari. Aza akamuka. Awa wanodzika mungoro yavo wanakudiwa karamba vari pangoro chita tidhonza mota chiti ndikamboda kudhinwa ndiri mukati ndopa ndakapinza ndadhisa pamotikari yangu adzatina wadzapfuura udzaenda kuzokuichi wakangogara papa padhadzo dzakapindura wakagara padhadzo ko chini ati akana wakakawanda kuda kufonera polisi paipai pepana wamwe sekurutedza rawababa anonzi kumanyo zazaiwa mzuruzekutaurana hasusu navanataurana nayo ndovatawinzirana kuti vari kugadzisa motikari yangu wakamboti wakamboti ndine munhu wanonziva wakamubvita ndaianodaindakangomirira nyati muri papi aiwa ndozodai sekuru manyonga ndorwavauya wakati muzukuru ini ndakange ndisina mombe dzavadziripo mombe ndedzanyata ngoro ndeyangu yakumbirwa nevavo asi ndiendi ngoro munhu abatsirwa mungoro iyoyo. Ini ndokupawo $70 yangu ibatsire kugeza mota yangu wandipa $70. Avanyata ndiwataurira kuti ndikambouya last time iyo ndida kumhangana panapa wakuru wacho nyati ndawaona vanhu panapa vakati ano iwewe chirega kumhangana chirega ndiende mutaura naye kunge ndovandaenda mutaura naye ndavabvunza kuti ndamuta ati ndichagadzirisa ndichagadzirisa kudakana nhasi tabata kuti September wegore apana kana ichine wao ndozodzika kumba kundakutaura navo vanondipindura kuti tinofanira kutosangana pakati nekuti ione mhosva wafuti notaura kuda mhoti vanhu vakanga vari munhu wakadai ndakanga wati abhonyati tochisangana mumatare nokuti atazorumwana tv vanhu vakanga vari munhu wakawabvunza mubvunzo wakati ko imi munoda kuti motikari itsaukire mombe hatika mombe dzinotungamirwa here dai mombe dzenze dzakatungamirwa dzinourwa motikari makupindura ravo chekuti ndokutaura nemunhu zvakanaka ngaza hai ina hadhachanobvisa ndozvatichidza panapa pamusoro chakanei ayotaura nemurimo wedu kungapinika kudai ngoro nemombe dzacho dzakumanyonga vari kuita kuedza kuti ndisekuru ake ndovanga vaine ngoro indaitobvawo kwadaitobvawo tasangana pabridge ndichitoda kuti kumbiwa kuna sekuru manyonga kuti kwandibva kumugadza kondaneta ndokupinda pangoro uye achidzikisana nemotikari pamatero avo isiribva pakevi tatopinda pabridge tasoa ndikuno almost pane papa kuti tipedze vavharira mombe bridge redu pane gomba pakatapa kune bridge racho rodi rakapazi mumba chakwanisi kuti ndobva avhara rodi ndakambunzwa ko wavharireko rodi
Kandi mombe dzangu andina nguva yekuti giveaway kumombe. Nokuti motikari yangu iri muYouTube handikwanisi kuboma mabhureki. Izvi ndinoda kumhanya kutenga fuel kuchinyuzi. Inoona zvawaita. Kanzi handinei nazvo zvamuritaurira. Ndikati ungada kukwana papi apa? Ungada kukwana pabhidhi apa? Ungada kukwana papi? Ungada kupinda motikari yako. Kanzi mungana madresa chi mombe dzenyu dzadzokera kuende. Ora isi ina handisiri muridzi wemotikari wengoro. Chiendai kumapurisa. Momaya kumapurisa zvazvite zvemapurisa. Mupurisa wangu haapaenda kuchinhenga. Kandi wona mupurisa wangu sekuchipedzera nemunhu nengoro yenyu. Ita kuti ndakuenda. Tobati kana makuenda makuenda. Ita kumhanya kwandiri kuenda. Tozonana. Ende motikari yacho yakambodhuma. Dzakaita kusitizana kudai so. Kusitizana kubva yapfuura ingoro kwamanyongo. Kwete ngoro yangu. Ndangu ndakunda. Right. Now when now if criminal inoda my investigations ngaburutana ngekarira tinachi investigation yecriminal asida baba ine ngayauyayo yapakudiwa kumazeshe yakabva kumakosi adi aita investigation yekuti who was wrong parodi ipapo then paine angari kubvuma kuti ndiri ndakakanganisa ndochaenda kucompensation but pamba mainvestigation sekutaura kwamuri kuita ende muroad munechi mabylaws ekufamba nemombe mabylaws ekufamba nemotikari kunyanya mombe kana uchifamba nemombe unofamba paine munhu pamberi ndizvo here zvavamakaita ini ngoro ndatisina ngoro angaidi mugoro ndamanyonga nemwana kwete ini izvo zvaari kutaura kuti inini mombe hadzisi dzangu zvese kuti izvo zvinoda kuti zviyege ende sekuru wako wanganga wakabhadhara vari kubhadhara mari yekuti wakukavhire kuti ndechi but uyu akuta kuti mombe nengoro zvese zvanga zviseka ndinozvakuta inini handizive wekunexica uchizenge ndindoganirana nayo mombe dzavo ndodziziva mombe dzasekumanyonga ndodziziva mombe dzedzi dzauyo wanga wari true ini ndendinawavhirindi baba vhirindi awanga ari true ndakatokunakusaiti anga ari true nasekumanyonga wanga wagara ndozvatuta kuti wese waifara kuti wanga waripo kana wanga wari true manyonda aripo manyonga ari kurumba wadi kumunza manyonga nekuti uyo ari kumunopededza manyonga ngoro ndeyamanyonga ende mali vanhu vanga vari two it means kana vanga vari joint venture they are both liable kunyepa kanitengamiri kunyepa dare hatida iwo rinoti kunyepa ka but dare uyo achitaura ari kutaura kuti isusu mombe dzadziri dzangu ngoro yanga isiri yangu yanga iri yamanyonga ndokutaura kwaari kuita dai manyonga ari papa tiri kumubvunza kuti iwe manyonga mombe dzadziri dzani ngoro yanga iri yani anga aine basa ndeyani ko ngepapa sina munhu pamberi mamwirwa iyi yese mibvunzo inodii saka it means kuti wese vari two wane mhosva asi waunza one ngeye waunza one aiyo inini ndakanyatsoona zveduuta papa ine vanhu two ebembana vanhu umwe aine mombe matotara mega umwe anga aine mombe umwe aine ngoro vanhu havaiuya wese komba pano uyo akatobvisa mari uyo akanga auya achitandikuda basa ndakaaibvisirei uyu ani manyonga aitaura kuti muzukuru mota ndedu inobatsira chitesiteto pana basa ungaite charity pamanyaya esiri yavo akanyatsotaakangani dzehama dzinorerwa mumwe ndakapoenda uyu mukoma wako akambouya achiti tinobatsira motikari mari yekundogadzirisa kana zvinhu zvaitika varipo pane kumwe ngongo tunoona munhu mukuru sevavo vanogona kungonzwisisa kuti amota iyi ndedu tese inobatsira tese but ava vanhu vanga varipo vari vaini manyonga angari uyu angari ende uyu iwe wataura kuti mombe dzadzidze uyu ngoro yanga iri yamanyonga
Saka wakainvestigata here kuti uzive kuti akanga aine basa rangari kutondera wakauya weseka rikati kuti wakauya wese pamba iye uyu mukoma wake uyu namanyongo wacho newakadzi wavo uyaitara manyongo watinaaida keuzoti yakudza 300 uyajisa 7 ndiani manyongo aiwa manyongo akubvisa 70 kwako akabvisa 70 akanga ari ndiri kubatika handinendine ngoro uya aripo akabvisa uya aripo gore ngeri yauyu asina kuona kuti ngoro moto yakaifara ndivisi hausi kuona kuti pane nyaya ipapo. Saka manyonga nayo wese wane nyaya panyaya yako wese wane nyaya wari 2 mhosva inovabata wari 2 nekuti haitongeki kumwe asipo kuti tikubatsirei kutodaidza wese manyonga wacho wouya wogara apa iye wogara apa wotaura woestablisha manje kuti basa ranga riri rani. Mhosva inovabata ndeyekuti wakanga wachifamba pasina chitungamiro ichi because mabhairo ekufamba nemombe anotaura kuti ngapaite pange paine mutungamiri. Saka handizvinei pandaitobhoaaaimwana changanei ndatobatawo manyonga ndichitomhanya kuti rega ndido kumugadza ndichitomhanya ndopandikuona totirega ndipindoti ndara kupindawo ngoro ndandaita kwandikubva kure uye ari kudzikisira motikari saka mhosva yangu yadaonedzwa ndipira ndekuti ndakati endai kumapurisa tikanzi ina handiende kumapurisa handite zvemapurisa ndobvaidza kufona tikanzi mupurisa wangu ari kuchinhenga dai anga ari papa nhasimaidi maiona moto ndikati nyaya dzinoda mapurisa tikanzi wada kuita munhu anoziva zvekutemosere uchaona moto saka ndikubva moto wadangoresa inyaya ngei wazotora uyu paro panga paine vanhu hai pandatora chizenge ndakaona kuti nomberidza chizenge hadzisi dzamanyonga ngoro yatokumbirana ndeyauya ngaenda kuti saka unoziva kuti uyu ari kuda kuti zvese handisi zvako nekuti wasiya mai manyonga ndozvandikudavatini handisi kurwadziwa nazvo unoprospondwa ndokusumudza kuti manyonga wacho ouya mudara handisi kurwadziwa ndondoti moto yangu igadzaa saka toipospona kungoti mhosva yamuinayo ndeyekufamba nemotikari nemombe dzisina chitungamiri. Kana ranga riri basa rako une mhosva yekuti chii wakatungamidza mombe dzisina mutungamiri. amanyonga anga ine mwana wavo ndovaibva kunotora aiwa ndatichakudaidza manyonga chete todaidza manyonga ndinondobhadhara samon ndodaidza manyonga futuro chete Next tuchava this coming Friday next week, so 14. Samodzoka 14. Discuss TV, inonakidza zvikuru.